Mai guru makadii? Nani? Mariko matomatisa? 150 bondi. Alright, 250 ndap. Alright. Koma onion. Manje mai guru inini handina mari ke ndachitongokumbira kuti mukangondipawo tomatoes nema onion. Zvongonobika izvozvi kumba. Shuwa mari anotokomborerai. Kana zvitombori zvemota mozo ndewe yotongoro motikari yeumwe munhu atonituma. Mai guru musadaro chingondipaiwo matomatisi. Mongonipa kana kuti 150 neonion 2 dzekuti ndongonobika. Mangwana sei futi nhasi mai guru. Mai guru wandinyima zvawo but alright. Vondinyima. Amungambondinyimewo. Uyai kuno muzoona. Uyai pano muone mai guru. Simuka endo kumbira mungosimuka muye muzozvionera. Maramba enyu ndipa matomatoes nemaonion but uyai kuno. Ndoda kuti mutore zvamunoda. Torai zvamunoda chando chauya munongosimudza 1 2. Torai apa. Muone zvichateve. Sununguka izvi. Number plate dzangu idzi handibva kubi. Mahara. Imi ndoda kupai mahara. Sadzai zvamunoda ipapa. Aripo Crocs, chichi hembe dzimwe dzinyowani popai mukacheka dzimwe dzoto nemategi. It's ndidzozve. Padzimwe dzotori nematags. Sarudzai muone. Wabatsire mai guru. Wabatsire. Musatombochka. Wabatsire. Mati? Ayo wabatsire. Vabatangai mawabatsira ava festival pamwe moyo wawo unganyevenutswe vakandipawo madomasi. Handiti mai guru. Pamwe moyo wawo unganyevenutswe vakandipawo matomatoes. Natsopindurudzai. Take your time zvenyu. Tora yenyu nguva yenyu. Sarudzai twese twamunoda kamunenge maona kuti aka kanoita. Kana kumba kundori kumba icho ndipewo cheredi ichi. Ichi ndechangu ichi. Ndechekubasa manje. Ndechekubasa muroona kuti amuzonakidzwe neochipfeka po. Dzebe Macrocs awo. Chitotorai wawo mai guru. Andori manyowani Macrocs. Mai guru makadii? Tiri nani? Embe. Mai guru mukapedza ka. Ndoda kuti mubve mandiudzi wekera musika wenyu wese ndoda kuutenga. Satanism ipi masikati anawa. Imi kana mchingofila kuti ndezve satanism handi munongosiyana nazvo here mai guru. Pane uita kuti kuvanhu masatanist. Imimi maChristian ka. Aiwa imimi semi maKristu ka munongosiya mai guru. Zvemasatanist munozvidi futi. Ndrunyepera. Ende nini ndachi. Asa handifunge kuti mungazotitiwo masatanist. Aiwa muzotiti masatanist. Aiwa ndozvo zvakatona mozozva zvakatonakira. Imimi semi munotya satanism ka. Muchatoona. Munotya imi. Imi munotya satanism. Imi makatoenda uchechi kuno kutya varoi ka. Muri kutoenda uchechi. Mawere.
muri kuenda chechi kune kunyaya yekutya varo ini emotya varo ini mati aregai ava vatore zvavo zvanoda bepa munaro kaipa mungashayiwa bepe mungotora zvechidzimai chete zvechirume varume venyu munonetsana navo kumba uko vachiti woda kundipa hembe nechikombo. Aiwa zvechirume musasiyai zvenyu, torai zvechidzimai zvekuti monoronzi mamuwanepi munhu yeye. Baba makadii? Tiri nani aizo nderechirume nderechirume. Aiwa kana zvechirume siya, zvechidzimai zvakatowanda kupfuura zvechirume. Zvechirume musatora, torai zvechidzimai chete. Matrauzi ese ndeechirume, majinsi. Mopfeka yechikadzi. Regai ava vambotora baba. Mari? All right. Ndi mwana wamai yangu. Tatera kubasa. Nototera kubasa dzimwe nguva. Vanhu vacho vanoda kugara kumbera. Kako mukakasiya chete tokatora ndichinopawo musikana wangu. Madzaire vatete. Ati mukangokasiya ikako chete. Ndibetoni ndikutonerwa. Iri musarisiya. Kana iroro ramakabata ndamboribata. Akamuruka siri. Right. Ari aba uchikoro. Magdoti. Kana zvinhu zvaita imimi. Imimi mani machibatsira ava here mati MuSatanist. Mamboti MuSatanist wani. Mukazotanga kuvhumuka muri kumba kwenyu makubatwa kuso munoenda kumazoe. Moita sei? Mazoe makuvhumuka muriko manje. Mati sorry zuyapa mati nditi MuSatanist. All right. Chidana yeshamwari dzenyu dzichiuya hama dzenyu dzamunoda. Vanhu vani munoda. Anditi? Mavabhadharira kare. Mungoudza ndakubhadharira kare. Mazviyo. Baba siyai. Unokuwana uyu mwana wangu. Unokuwana. Iri. Right, nitorere. Irombe kwa angazombopfekera nene. Aiwa kana. Ira angazombopfekera nene nazviti. Isazini. Azviti. Itaiswa ndimbotorera shamwari yangu iyo. Ichocho ndechechirume. Titombopawo. Kwanzi titore zvakadzi chete. Shamwari yangu.
Zufamba. Ya ozwa ko pana. Handiti. Ozwa ko izvi. Mirai papo ndiutambidze. Tofunga ndine zvakawanda zvechirume papa. So zvakanaka. Mira pake zvichirimo I think. Zvichirume rega ndone kuti asi manga matonhonga nhonga ese ma t-shirts. Oh. Oh boy, some plastic muno. Yeah. Sorry. Answer is blessing. All right, ngoma blessing. I think those will say. All right, Airibo. You too. Sure. My guru sike mtu. Sike zvenyu amusazi. Vabhadhara avaka. Vangobhadhara zvese vakati anoda ngango chitora. Saka imari musika wese. Tikaweka zviri kusvika 50 years. Aiwa ndinoti handisi kutasira pasi. Ai saka price yaona musika wese mari. Zekuti tikatoweka izvezvi ndichitora calculator 11 zobva zvaita 50 zvoita 50 exactly. Aiwa chindiudza kuti imari ya 47 monzi maya believe wacho ndeuyo. Alright. Saka kuri sewo kuno nebasa enda but matomatis ne muriona kuti zvemusika vanhu vanotenga everyday manje. Ai but makangwara mai moda kutora vabhadhara kara motozotenda ava vandiri kutaura navo vangobhadhara zvese vatora izve hanzi maita basa. Aiwa muri kuona nazva ndirureva imi makaronga ema 200 handiti apa 150 ndepapa apa 150 muri kuona muri kuona kuti kungwara kwamakaitaka imi makaronga nenzira yekuti munhu anongouya obika ipapo mangwana odi odzoka futi asirizo sakura kuti mimi ndimi atongwara business arifera kabroka ngari broke ende deno mwari akuropafadze zvakanyanya. Saka matomatisi muchirungu ndinyima che bhegiro masara nebhegi ekunobikisa. Aiwa kana kuti next time pandouya ka ndichakudza imi muchibike ndouya ndozongodya. Alright, my belief rega itirove pasi nemo maita basa nekugamuchirawo kachipo kedu business renyu riende mberi.